Unenge uri pamango iyo. Pamango ipi? Usati wasvika patenofe pamudhindo. Oho. Apa baba na mai chimanikira. Baba na mai chimanikire ka. Arsenal. Ve Arsenal. Ndizozo. Unenge uri pamango hapo. Wakuteremuka. Unoziva zvinhu zvako. Wakuteremuka kuenda papi? Pashinje tenof. Wapfura paruyamuro. Wapfura paruyamuro. Good. Unoziva zvinhu zvako. Akongo. Pane muteereri ati ukanzwa Philip akurova idzidzi ziva kuti mwedzi wasvika kukota kode makae anenge achida nyasha kuti apedze zvakanaka mwedzi kana kanyemba abateereri wako kuziva ndachitaura nababa Lois sekuru Aliana ndianawo Jimmy ka Jimmy Julius okay papala ndikati Jimmy wanditaya nyangara ndamwe saka vateereri vanokuziva kana wakurova saka ndiye wandiri kufunga kuti pamwe ndiye akuti kana saka ndiani vateererika vateereri vakuziva vateereri vakuziva kanyemba reka kanditsvage meseji yacho ndikuverengereka ukaona Blafidza vakuvharisa nemasongs akadai ziva kuti mwedzi wakupera inonzi poka njuti ndete vaangel mukwasha wakomatirira paborodeo saka ashaya zvekutaura ashaya zvekuti atotaurazve and andi watotaura ka uchiudza uyu wakuda kutsinhira naye kanyemba ndokuziva kafiri uchiziva chiko ndiwedzere futi aiwezvataura napoka njuti kana nenhara hanzi yesina Everjoy navimbai aripo nanyasha okay ko Pelagia yakanaka okay obedience aripo apo panonzi papi pana chiremba giant pana chiremba right tatenda aripo Nigel aripo okay ko iwo baba namai Mutasa nezvona kuti Mr Mutasa wakaenda kuofisi handisi munhu agara anenge ari busy kakanyemba plus paipaeka paziko rodhi yako ita sei iraika dhaka uku saka dzako mota dzakutenderera nekuseri kwegiant paziko ndokune dito ikoko ivo vakaita seiko vari kugadzira rodhi yavakazomwayawo mvura nezuro handina uzombogurire fambira ikoko asi shoko rakasvika ndakaona pari kufambwa zvakanaka zvimwe chetezvo neshoko ratakataura nezuro pari kuitika tsauna paya pana Harare Drive na Lorraine Drive ndakaona vakasvika vakanoisa mahambo apa pana yakazopohwa zita kanezuro rodhi yedu ripi iye kubva paCoca-Cola kapo kanyemba wakuyebwaka crispy vakasvikopa namanama futi nezuro yopanga pachijenga mvura pachijenga mvura vakanama rimwe gomba ranga riripo ipapo apa patraffic light kuenda pamatapi vakapogopa levhura ndofunga nhasi vari kuyo achisatara tinotenda even Glen Eagles ari kugadzirwa ndizvozvo ari kugadzirwa pane pasara pamwe fambai nebasa munoona ka mutungamiri wenyika President Dr. Idi Mnangagwa vanoti kana project yatangwa ngaite sei checha kukurumbisa kuita tani kumara inini chikumbiro changu Kanyemba Road Harare Kanyemba uchibuda murodhi inenda pamazowe pauri kutena kupinda murodhi yekuguruve road iyoyo iri kutoda chirori chinenge chakazara tara wombotanga kumbonaya vafambe nayo kuenda unosvika mumavhuradona paye panonziwawo Kamutumbire vaende unosvika ipapo chirori chinenge chakaita sei chakazara tara kubva pa10 off uchive pamazowe guruve road wiri kuenda unosvika papi pakanzi Kamutumbire kana wakaita 1 week let it be vachinama road vachimirira kuti inyatsokugadzirwa zvakanaka nekuti musi wa9 ka
Tikuenda norara tiri kupi? Kumushumbi. Heka. Tobva tazokwidza gomo. Toya paRoyal Mall. Musi wa 10 tinenge tine road show papi? Pamushumbi. Tiri papi chaipo? Pamushumbi Growth Point. Pa Growth Point ndipo pale. Growth Point pale. Tisatosvika pa bridge kapo. Pa Growth Point pamashop. Iwe. Ndikaona kawantu achinyangara kuti ako ZBC ndiblafidza kava. Unozikanwa kupi kajeba. Saurufunga kuti kumushaka kwawanziwa saka tiri kuti mushumbi yese chitsungo chikafa angwa mashoka mahuwe kanyemba right pana iri apa kai kuchipatara kuretwa kuponuko andi ndiwanga uriko lewa kanyemba kana uriko wakaenda ikoko usingazive nzvimbo ikoko achikuziva pana A and B ka Chirunya lewa kanyemba saka please wazi pa Chirunya ka taundi yawo ichi imushumbi Chirunya andiri kuona 10 off uchichoka pamahuwe ka uchangochoka pa bridge pari pamahuwe ubva wati left 10 yekuenda kuchitsungo kai ndoena na Chirunya vanani vese saka mogadzirira vanongogwata nepapi musi wa 10 tiri kubwera pamushumbi pamushumbi musi wa 10 11 tinenge tiri paGuruwe Ruyamuro Pungwe Kanyemba ndikuuza pedo Pungwe goda rino leaving no one and no place behind Chirunya chitsungo hambe kwahambeka chitsungo hambe paGuruwe pane paground riri paseri peRuyamuro noti apa patagara chitira apa paita padiki plus Guruwe ndo varidzi vechimoti Guruwe rinotoda chidhindo nditenderewo ka his worship Meya Mafumi waona matraffic lights atakavaudza kuti ari kuruwa gore riya anoverenga aya ari kuiswa kamutaundi apa akabva kuruwa akabva aenda kuchitungwiza saka izvozvi akuiswa mutauni Robert Mugabe naJulius Nyerere kuzoti Robert Mugabe naSimon Muzenda ndiye former fourth ekawe ari kuiswa nezuro ndakatoona ari kuti exactly ndo zvatakataura kudhara kuti ndo zvinofana kufambirana nenguva undodzoro mamotorist marobots ya matraffic lights ari kuiswa arutorwa nakanyemba ari kuyevedza ane makamera right uchenjeri kuona tsamba ichisvi mukatyora red robot kana kungoita only coming apo driver uri pafoni zvese zvo zviri kuonekwa unosvika kumutero mhosva dzako dzakakumirira vari kutokutsvaga unongozoona chete number plate yabuda chi newspaper pasocial media kuti bwera kupolisi kuna mirandu yako ende mhosva diki ka 2 years mukati saka mamotorist ndakaona nezuroka pamupedza nhamo apa makamera ari kutoiswa izvozvo ndakati manje vantu wakwatukunanziva kuti pana makamera anziva makamera ndo basa racho ratotovaudza iro renhefenyuro ndizvozvo maAI artificial intelligence cameras right saka mwarirai imi magara muchiti amunzwika munoita order chete because baba ndifuna kutsodzora wati baba namai mutasa vaite seko ivo havasi kuziziva Mr. Jane havasi kuziziva kanyemba nebhiro aritani kutemani moto ari wini unamona riti